kubva vatotanga vandibata rafu paya vakandipa chibage chavakandipa nezvimapoto kubva vatonditi handii ndinokuratidza pekuti ugare kubva vangondisa pavakandisa semunga mamungori mumunda so papakambogagwa nevanhu but vanhu vacho vanga vasingachagaripo papasina kana imba so takazotanga kuita zvekuvaka kuita zvese kutsvaga mapanxeyo ekuti tigadzire imba titori ipapo so tangoti semaungira zvoya zvoita noizi nzee mangu ndototanga kutoita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki kana nditori pano ndogona kuti ndakuda kudi ndakuda kutodzoka pamwe ndogona ndakutoenda kunhu kwekuti hakusvikiki netsoka lasiende rimemba ndakazokuma 12 ndichinetsana nevarume vakawandisa mumagweja mandaigara inhu ndotanga kutoda kuenda kumba ndisina kupfeka usiku ndakabva ndatenga mazenge angu ndichinitengere mama mazenge pandakapedza kutenga mazenge ndichiti mai apo vanoti takuenda kumba ndibva ndaendawo kumba kubva andirova paya so paakandirova ndakaona kuti andaneti ndakamutanga kutoenda patrakta ndikasvika ndikavhura trakta ndikatora dhiziri ranga ririmo ndikamwa ndikapedza ipapo handina kupedza futi 3 days ndapedza kumwa futi dhiziri iro akazondirova futi kusvika mangwana wacho. Makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu chatinogara techikupakurirai Saturday yoga yoga na 6 o'clock dzemanheru. Chero newe kana une nyaya yaunoda kushare zvine kuti ndeye paborder kana kuti yakangoitika kuno kuSouth Africa kana kupi chero kupi kwawakasangana nezvawakasangana nazvo zvaunodawo kumboshare kana kuti muri yeZimbabwe inzwe mumwe munhu ari kutodzidza pamusoro penyaya yako iyoyo. Ingave marriage, ingave life challenge, chero chawakasangana nacho tinokutambira pano pa across the border. Tibate pa number dzinenge dziri pa screen zita Dumisani Mulambo Mafanise. Mu episode ya nhasi ngatitereresei tina sisi watinawo vechidiki vari kutaura nyaya yavo inorwadza yakadzikadzika. Ungave uri kansela, ungave uri yani wechiona kuti unokwanisa kubatsira vanhu vakaita seava. Tinoti tibate futi parunhare ruri kubuda pascreen apa. Atidi kukupedzerai nguva, ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Zvaona zvinoitika unongochigurira uchitega ndikurumidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Ndichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. Kufara kusangana muchirongwa chedu cheacross the border zuva rakaita seranhasi makadi zvensisi. Ndiri right muri sengoma. Tinosimba kwakadii kwabviwa. Ewa kwatabva kuri right. Handiri ka. Yeah. Tingati muri yeZimbabwe inofara kuda kuziva kuti nhasi tinani pachirongwa chedu chino. Zita rangu ndoitwa Black City Semwayo. Semwayo. Yeah. All right. Zvakanaka tinokutambirai pachirongwa chedu. Kazhinji muri yeZimbabwe ikaona pataita muyenzi pachirongwa chedu vanobva vaziva kuti aiwa pane chikonzereso chaita kuti munhu iye anga ari pano. Black Seeds anobva kupi kumusha? Kumusha ndobva kuchipinge kwaSakwinji. kwaSakwinji. All right. Takaya tichienda kuchikori. All right. Ndokwa makazvarirwa futi? Yeah, ndokwa ndakazvarirwa. All right. Tingati uwandu hwenyu mumhuri menyu hwakadii? Muri vangani mumhuri menyu?
Nikumba kuna baba wangu na mai wangu 9 but mai wangu vane vamwe 2 pamwe chete 11. Alright. Yeah. Then makazo decide yenyu kuya ku South Africa, but before musati mauya ku South Africa tingati plaki munhu akakura zvakadi makuriro amakaita mumhuri menyu ma challenges amaisangana nawo kuchikoro kwamakaendawo secondary yenyu makaipedzawo zvakadi timbonzwa nhoroondo yamakange muchisangana nayo muri kuZimbabwe. Ni zvekuchikoro ana kutoenda chikoro ndaguma grade 3. Yes. Chii changa chaitika kuti munzi munhu akusvikira grade 3? Ngati baba vangu vanga siri munhu anga achinyasa kutotarisana nevana zvekuti uende kuchikoro bhuku chiri pataenda pacho aitenga mabhuku ndi mama asina kutodaroko panogona kunzi paitika peace job togona kunzi handii tinoita totengerwa mabhuku kana chini kubva grade 1 kusvika grade 3 anambopfeka uniform anobhadharirwa school fees. So ndakasvika pakutoti sisi vangu vamwe vakazotika pavanga vakura vanga vakuita vachitijega vachititengerawo mashinyera ekuti tiendese kuchikoro vakabva vashaika 2013. Pavakashaya 2013 mama vangu apa vanga vaparadzana nababa vangu. Mama vangu akugara kuta kuenda kutown kubva kuchikoro kudai. Baba tingori kwanyamawa nababa kwata tichigara kwasakuinji. So takazoti mama vainda ine kubva ndazosara nemwana wamai vangu umwe mudiki because ndiri number 8 number 9 mudiki kwandiri. Kubva tasara nababa pamba. So takangosara tiri 2. Baba munhu anga asinganyanyi kubatika pamba tengogara chitega tiri 2. Patagara tega 3-2 ndine vamwe sisi vangu muhombe kwandiri futi vavo vakazonditi murume wacho ndiye akati ngatori mani ndigare nawo tivaendese kuchikoro. Patakaenda kuchikoro headmaster ukumba kuchikoro kwandaidzidza akabva ati zviya zvekuti munhu anongotyiwa masaidhi ekwedu headmaster vepachikoro pedu pandaidzidza inini handikwanisa kutaura nezita rake but munhu aityisa kuti vanhu vaitomutya. Saka pakauya kuchikoro kwedu kunotaura kuti hatikwani hazvibvumi kuti mwana wadzidze panapa iye akabva ECD kusvika grade 3 ari pachikoro pangu asina kumbobhadhara mari yeschool fees. So ndakabva ndazi nababa mukuru kana vachifana kuti tinobhadharwa zvikwereti handichakwanisi kudi kukubatsirai. Ipapo ndane 13 years 2013 ndane 13 years kubva ndatotanga kutoitawo basa rekutsvaga kumakicheni ndichibatsira vanhu kushanda pamba pevanhu ndichingoitawo zvandaita ipapo kusvika nditongokura. Pandakakura ndakabva ndawanikwa nomumwe mukomana akatanga kundiwana ndasina kumbodanana naye. Tanga taenda unotambira chibage zvekutanza anotoenda unotambira chibage zvekumusha. Pandakaenda unotambira chibage kubva zhanzvadzi yangu yekumashure kwangu kubva anditi handei kumba pane mukomana anga achindipfimba kubva anga akandivharira road. So hanzvadzi yangu yakabva yamhanya kumba unodza baba kuti baba plek ane mukomana wainaye wakamira naye kusasuku. Baba kubva nguva ndakazosvika pamba mukomana yanga atotaura sisi zvanzvadzi yangu. Baba kubva ndidzingira pamba mukomana ndiye asina kumbodanana naye. Kubva ndaenda ikoko. So mugariro takaenda unoita ndabva ndatombogara zvokuti ndaitonzwa kuti ndagara because ndichiri mwana mudiki futi ipapo. Ndakabva ndazonditora mukomana uyo andiendesa kuna mai vake andibvisa kuna because ainge achigara kwana sekuru wake. Kubva azondibvisa nesa mbo kuna mai vake. Pandakaenda kuna mai vake futi mukomana ndasingatozvizivi kuti mai yake akawanikwa pamwe futi nasisi vangu vemurume wekumbonditora kudenderesa kuchikoro. Ndandisingazvizivi ndakazoziva ndapoti mwana wavo tachienda kuna mai vacho vochindibvunza iwe hausi wopilake here ndikati ndini chichi apa iwe nasisi vangu vanga vagara vasinganzwanani. Kubva vatotanga kundibata rafu paya vakandipa chibage chavakandipa nezvimapoto kubva vatonditi handii ndinokuraridza pekuti ugare kubva vangondisa pavakandisa semamungori mumunda so papakambogagwa nevanhu but vanhu vacho vanga vasingachagaripo papasina kana imba. So takazotanga kuita zvekuvaka kuita zvese kutsvaga mapanxeyo ekuti tigadzire imba titori ipapo. So takabva tazonetsana nemurume iyeye nyaya dzanga achinzwa namai vake asingachatombonditeerera aingototeerera mai vake. Apa futizve iye wakati pandakamhanyiswa navabereki vangu iye akabva azvitambira kuti ndodanana naye but ndasingadani naye but patakazoenda kuna mama wake ndopakasvika pakazoita dzimwe nyaya chichichi kubva ndatoinisa kubva ndarega ndidzoke kumba. Saka ndakaenda kumba ndakanoti nababa kusvikike futi kubva ndaenda kuna mama wangu. Kubva ndasvika kuna mama ndavaudza kuti ndo zvaitika. Mama akati alright sezvo kuna mama ndasingakwanisi kugara inokura kwangu kwese kubva pakaenda mama tangu ndikaenda kuna mama wangu ndairwara nawe ndona mama wangu chete ndaitorwara kuti zvoti ndairwara uzwa moyo kudzimbikana tine zvinhu zvandaitongosangana nazvo tindaigona kutongobva pamba ndototiza ndoboenda musango. So mai vakabva vazonditi panapa handikwanisi kuti ndigare newe ndakumba kwako kuna baba wako handina kukwanisa kuenda nababa ndatsvaga basa. Saka ndakatsvaga basa paya ndakatoshanda zvakanaka nemukadzi ndashanda 6 months. Saka kwandandishandira kwenavhadhadha nemumwe mukomana so pakauya mai vandaishandira kubva vanga ari kuno kuSouth Africa. Pavakauya vachinditi plakini izvezvi ndimbori panapa ndozokudana kana
kana ndava kuenda kumba kubasa wozouya usara nevana vangu vachigara navo. Ndikati alright, but ndakaona kuti hazviiti kuti ndiende kumba, handina kugara pasisi vangu vane vana vanga vakawanda pa munhu anotozvitamburira ndichiona ndimweni achidii ndinochivaremedza. Kubva ndati ndataurira mukomana wandadana ndikandida kugara ndoda kuuya kumba kwenyu nogara ikoko. Akatanga omboramba. Kubva ndaenda kuvaroora vatete vangu pandakavaudza kuti mukomana ari kuramba kuti ndini, saka handisi kuziva kuti ndiende kumba kana kuti ndidini. Zvikazi mai inini chingoendai, kana masvika motomuudza kuti ndauya hakuna kwandoenda, pamunomboenda kwepapo musvika mutoenda chandikumba. Bva ndatogara nemukomana uya. Mukomana yacho akatanga zvinoisa nyaya yekuti vakama dzacho dzadza kutanga kutaura. Mazuva awandisa nemukadzi wako panapa muchingogara chichi, hana mwana hana kana chii, paya kutotaura zvinhu zvakawanda. Alright, mai vake vanga kuti vachindinyima chikafu vachiti kana ndabika pandopedza kubika vonditi chisimuka, ndosimuka kupakura chikafu vodya. Pane vazukuru vanga varipo vana vatete 2 vasikana 2. Ndakangogarawo zviya zvekuzongofosa. Murume wangu ubva nditi iwe chidzoka kumba, enda kumba kwenyu. Kana waenda kumba kwenyu ndozodini, totsvaga mari ndoenda kubasa. Pandozobva kubasa, pandinda kubasa ndoshinda kuBeatbridge. Kana kubasa ndozokufonera iwe ndozokutora ndogara noBeatbridge. Ndikati alright, pandaenda kumba. Pandakasvika kumba kuya ndakasvika ndikagara, maybe takagara wiki rese ariko kumba kwedu because akandiperekedza hana kuda kudzoka kumba kwavo. Kubva atogara funga takagara wiki rese. Amwe mai panext door akati like unoona zvichiita izvo kuti munogara pamba pamwe, mai vako nemunhu wako muya mugara pamba pamwe zvoita izvozvo. Ndikangoti handina choice, saka ndidii. Kubva mai vaya vanga vane umwe murume wavai anga utori munhu mukuru anga ne 33 years murume iyeye. Baba nditi iwe unetseka nepokugara enda unowanikwa nani nemurume wapo pasaidi apo chichi. Kubva vazongoti vapedza kutaura neniye murume kubva azouya straight andifimba. Nemurume takangowirirana but ndaingoti handisina plani kuti ndidii kuti ndiende kumba. Ndikagara futi zvekuna mama ndinonga ndichirwara kuti ndine zvonogara kwana sisi hazvichatobatani, zvaingonakidza kuti ndichiri mwana mudiki ndisina nambobva pamba kana ndisina nambogara nemurume. So zvasingachandisinonkuru ndinoonesa kuti ndakutoshungurudza futi sisi wangu. Kubva ndazobva paya ndazogara nemurume iyeyo ndakaenda kunogara naye. Anga ana mai vake nevana vake vamwe 2 vemukadzi wakanga akaenda. Saka mai vacho vaigara pavo vega, iye nga akavakawo imwe yake imba kusaidhi. Kubva tikangogara 1 month. Kubva nditi handei kumba, tinogara kumba kwedu, ngatirongedze tiende kumba. Kubva ndati alright, kubva tatorongedza paya taenda unogara kumba kwedu. Murume yanga kuita system yekundirova achinditi iwe uri kumwa mapilisi panapa. Ndikandomwa mapilisi echi zvikanzi efamily plan. Ndikati nada handisomwa mapilisi efamily plan, zvikanzi unonyeba uri kumwa mapilisi. But tangaonetsana nepaigona kutobuda mumba asina kana kumbondisira kana sendi kana kuti mari yemuriwo kana kudi, ndaigona kutomirira iyi. But nyaya itika paindirova ndikaenda kuna mama wangu anga asingamubelieve because aiya munhu kuti aitombonditiza sometimes. Unotenga grocery uendesa kumba kwa mama wangu, but aigona kutoendesa zvino andasina mumba mangu ndisina kana chikafu. Alright, ndikabva ndangogara paya ndagara ndikaudza mai veti ashingirira ndo zvinoita mungoziva zvevanhu vekare. Ndaingonzishingirira, ndakatokuzvarawo baba yenyu vaitondishungurudzai but ndakashingirira kuona ndakubva pamba penyu makura kudai. But ndakatoshingirira ndikukudze. Ndikati alright mama, nemurundi ndishingirira, maishingirira maigara muchiona isusu nekuti tanga tiripo maimirira isusu. Kwenyu ndomirire chinhu chinonyanya kunetsa mwana yanoramba achindirova everyday. Mama angu akati utoshingirira because hapana plan. Kana wazvikwanisa iwe utoenda kuna baba wako, usvika unoudza baba wako kuti wauchadi kugara kumurume, ndauya pamba chipo because baba wako havana zvavasingachasivi kuti une murume uri kugara nemurume. Bva ndati alright, bva ndazodzoka kumba. Mangwana wacho kubva ndatotaura naye ndikati ndikupira kudi kuchiuru chako ndiforome zvidhina. Pane vanhu vati vanoda zvidhina, ndotsvaga umwe musikana ndodi ndoforoma naye zvidhina. Akatobvuma akati alright iri bon. Kubva ndatonochera mvura yanga angati pandozobva unosengera zvidhina zvevanhu kunotiraka ndozotakura zvigubhu zvako enda unocherera siye pabridge. Manheru wacho paakauya nezvigubhu ndaritochereredza vese mvura but akauya zvisina kana mvura. Kubva ndatobvunza batino wai mai nezvigubhu zvisina mvura, zvikanzi unoda kutoita pamba panapa pakwe, unoda kuchaya zvidhina pamba pangu muivhuranira, unoda kurira zvidhina. Ndikati handiti mama ti alright here. Kubva andirova paya. So paakandirova ndakaona kuti handaneti. Ndakambotanga kutoenda patractor ndikasvika ndikavhura tractor ndikatora diesel ranga ririmo ndikamwa. Ndikapedza ipapo handina kupedza futi 3 days ndapedza kumwa futi diesel iro. Akazondirova futi kusvika mangwana wacho. Kubva ndanoti zvakafanana. Kubva ndafunga umboti nditsvage ndite plan iyi because chero pandaida kurova zvidhina ndaida chazvidhina zvondione mari ndidini ndidhise. Kubva nditi panapa pari kuzvidhina. Paakazoti abuda ne 3 days futi andirova.
ndipo ndakazoona kuti handina plan ende handina umwe munhu ndokwanisa kuchemera, munhu wandokwanisa kuchemera anonditambira ndisisi vangu. Vatoriwo nevana vakawanda kubva kuwana ndichitowawedzera mutwaro. Kubva ndatongoti abuda, pandaba mari yake yandakaba, kubva ndauya kuno. Pandakaba mari yake ndakauya ndikafamba ndikadzika side rekwana chechecho kuna handi vangu variko ndokwatowanza kukwirira mabhazi kana tichiuya kuno. Tiri pabhazi ipapo ndakabva ndaona ngoro yatete vangu vachibva kumunda, vamwe hanzvadzi yababa vangu nokugara masaidiwa. Sorry nekukubata. Tisati tauya mukuzouya Joni Mabamari, chii chakanatsa kuitika zuva iri? Watora mari isi yako woti ndakuenda. Titsanangurire, tingada natsoziva into details kuti wakanatsozvifambisa sei, wakatiza sei, how did you get away with it? Okay, ndakatopinda mumba ndikatora mari yake yaiya truth box, ndikavhura truth box, ndikatora mari yanga irimo, ndakatora 100 US ne 500 yemarenzi emuno. Kubva ndaenda nayo mari iyi. Pandakaitora mari iyi ndakatora nhumbi dzangu ndikaisa mubhaketi, kubva ndavharira bhaketi ndikati ndikuenda nochera mvura. Iye ndakazotopesana naye pasitombona pasina distance kuti ndisvike pamba, but iye anombobvira anotisa kuti mubhaketi mune nhumbi. Kubva ndatisa, pandakatisa ndikasvika kuna pamama wangu pamunogara mama wangu, bozi ndaipedo namama wangu. Pandakasvika ipapo mama wangu vanga vasipo, saka ndakangokwanisa kutora hembe ndikaendesa kuna mainini vavo. Vanovati mainini uzvongoti kama unongomikisa nawo. Saka ndi mama wavo futi vavo vari pandakazosvika. Kubva ndatora mari ndabva ndapa gogo, ndikati gogo mozondipirawo mai vangu, tikanzori kuendepi, ndikati munozongovaudza ndienda kwachecheche. Ndomubvira ndakaita. Kubva ndaenda parodhi ndikasvika ndikachinja. Pane vamwe sekuru vangu andoti sekuru hanzvadzi yamama futi, vandakumbira kuti vandichinjire US ma-US andinawo. Ndikachinja ikaenda kumaranzi. Pandakapedza ipo ndakazitomirira mota ikoko masaidhi ekwedu dzionetsa yekubva apa junction kudzikenda muzasi makondo dzionetsa. So ndakatombofamba netsoka kupfura masakwinji, ndakupedza ndobva kwazoye chimwe chimota chakazonditakura. Kubva chazondisiya ikoko kwandakazoonana natete vangu vakanditi hausi kuti ndapa road. Pandakasangana natete vakanditi hazviiti kuti uinde, uri kuenda kunani? Ndikati handina kwandiri kuenda, ndiri kungoinda. Zvikanzi hazviiti, handekumba. Ndikaenda kumba kwatete vangu, bva vataura nemwana wavo. Zvikanzi ndati maini ndasangana namaini parodhi vari kuuya ikoko, but havana kwavari kuenda, vari kungoti vari kungouya. Vana vatete vangu bva vati alright, varambidzei vasauya, taurai naumwe anonzi umwe anoita zvekuyambisa vanhu pabhodhi anonzi. Kubva vati taurai navo ivavo. Kubva ndati kubva vataura tete vai, kubva vatochaja mari yake yati 1.7. Vandabhadhira 1.7 yangu. Vandabhadhira 1.7 ndakauya, akauya nekutembisa murume yeye. Tokwaiva neimba yake yekuti vanhu vanonga vangodhambiwa yayo unoenda kunovasiya ikoko, kuzva zvekuti vanobva nevanhu kuZimbabwe. Ndiye akandiyambusa iye imba. Patakayambuka hatina kufambira road, hatina kufambira pabhodha, takafambira kumasoja. Takatangosvika pamwanzi pane zipamai Maria here. Patakatanga kuenda ipapo tasvika tikavata ipapo, takasvika zvikuma 10 pabhodha. Pataenda tazoyambuka taenda kunovata pane zipamai Maria. Takatopfura mumurwisi, mamusina mvura, yanga irimo but yanga iri shoma. Mamusina mvura yanga yakawanda. Tichangotanga kudzika, takatangosangana nemasoja, yanga iri dzadziri time dzechibage. Pachigo chachibage vakatomira paya, apa malaicha anga atotiza akufambira rimwe saidiwo. Achiti mipindai makadai. So patakabatwa tatine vamwe varume vatanga tinavo. Vakagochiswa chibage, so tikambogadzikwa pasi zvikanzi chinzifonerai malaicha wedu watanga tabva naye Zimbabwe. Malaicha haana kubvira ambobatika pafoni nekuti anga achitoziva kuti ndikangoenda uko ndogona kurovererwa nyaya dzakawandisa unzi vanhu vakochisa, but kana vakadaro vakakwanisa kudhiswa vanodhiswa vakadini, vakapfura vanodzoka kumashure vodzoka, because madhesi acho anga asina hake care nevaushu nemakastoma, because anga ane makastoma anga akawandisa. Vatazongosiyiwa paya pakazouya umwe wacho waakazotuma iye akazouya akazotakura tikabva tajamba bhodha. Patakajamba bhodha takabva tauya, ini bhutsi dzangu dzakatosara murwisi because mama akawandisa jecha. Saka bhutsi dzakasara murwisi ndikazonotengerwa dzimwe naye tapinda mumesina. Ndikatengerwa hembe ndikauya Mutembisa, tikavata Mutembisa. Mangwana wacho makusendiwa takamuka achifonera vana vatete vangu, havana kutobatika, kuti havana kutobatika musi wacho ivo vana vatete vangu. Mangwana wacho futi ndo patakazonzi ndakwire because papatone vamwe vaenda futi ikoko ndanchida kuenda ndoende Kimberley, vana vasita vangu vanga ri Kimberley. So ndakanzi ndachikwira neava vari kuenda Kimberley angoenda muvotora nhamba kuitira chero vakazodini vasvika vanozongodini vanosongofona. Kubva ndatosvika, patakazosvika takazosvika kufoni vanga vatobata vati auyai navo chichi vachiudza vamwe andandinawo. Patatosvika ikoko ndakasvika ndikagara.
ndakatombogara navo ndisingaendi kubasa makuseni ega ega ndaingotoziva kuti vanosira mari yechikafu kana vakuenda kubasa kubva vazonditsvagira basa kuno umwe mukula. So mukula aitengesa zvimagold zvimacheni zvimanecklace zvizvi zvakangosiyana siyana kubva anditsvagira but murungu iye murume iye anokwanisa kushandidzana naye because English ipapo ndanga ndisingatoinzi totally. So ndakatadza kushandidzana naye vakanditi imbosaka imbomira ndikutsvagire rimwe basa. Ndaigara pamba ipapo mwana watete wangu iye anga ane imba yake ane stand yake ikoko. Ndikasvika ndikatogara taigara 3 vana vatete vangu 2 vakomana plus ini. Tete wangu vane vana vakawandisa but mwana womusikana iye vangu vantu vanakomana apa varora vese vangu vari kumusha. Kubva ndagara paya. Sezvo ndiri munhu anga asingachanyasi kutonzwisisa chero kuti ndeti ndikafunga chero ndikagara pasi ndikafunga ndaikurumidza kugumikwa. Ndakabva ndazotaura nevamwe mai vanogara kuLimpopo anogara kumusha ivo vanobva kwachecheche but ivo vari muno mukuLimpopo ndokuvakawanikwa. Vandataura navo ndati mbonditsvagira basa ikoko pedo nekumba kunoku kunobhowa kubva vanditi alright huya. Bva ndatoenda ikoko kuya kumukadzi uya ndasvika ndakagara 3 months ndiripo. Kubva mukadzi uya azonetsa nemurume wake wemuvhenda iye mushona. Kubva mukadzi uya azoenda kumusha. Kubva ndatotanga ipapo ndikatanga futi zvokutonetseka futizve ndisina pekugara because paakabva yangu nditi handina plan kunzotochida kuti ndiende newe kumba ndikudzose Zimbabwe. Ndokwanisa kuti mari yako ndokukwidza bhazi ndamachecheche ndokukwidza rimwe rinoenda kumba kwenyu. Ndikati akana beta mutondisiya because ndandinyosa ziva kuti even ndikati ndiende kumba kwacho handina zvandokwanisa ndodini kunoita kumba. Ndakabva ndasiyiwa pane vamwe mbuya vandaimboita ndichiitira mapiece job futi kwevaya. Mbuya ivavo kubva vanditambira. Kubva ndatogara navo ndakagara nguva refu ndakagarisa. Kubva pazouya umwe mukomana aishandira mwana wavo mbuya ivavo. Kubva andipfimba mushona kubva ndamuramba. Pandakamuramba akabva atoti kuna mbuya vaye ngabvi panapa ndikutsvagire umwe munhu munogara naye moswera muchinyengera. Ndikaenda ndogara futi nomumwe mukomana zviya zvepressure zvekuti ndanga ndisina plan kuti ndidii saka. Kubva ndasiya kubva ndazoona umwe mukadzi futi anobva kumasaidhi eko ndeigara neye murume kubva ndaenda kubva nditi uya tishande tese saka ndakushanda ndichiita zvimapiece job ndichienda nosakura minda dzevanhu ndichidii apa ndakauya muno mu2018 2020 ndobva ndandiri kuLimpopo ikoko ndichishandira ikoko kuLimpopo. Pandakazoti mai vaya vatanga kuti ndakuda kuenda kumusha weikwanisa kusara uchidini uchishanda unogona sara weishanda. Ndikati regai ndiende kumba sezvo ndiri kushanda kana muchiti muenda mwedzi unotevera regai ndibve ndashandawo zvesimba tidini ndibve ndamboenda kumba ndasuwa mama wangu ndanga wanga 2020 ndasuwa mama wangu ndakabva ndatorongedza paya sezvo ndakasiya mama wangu achigara muimba yeraundi 1 ingu yangu ita se kitchen but ndio ava vaitogara ndio vaitira zvese. Ndakabva ndatenga mazenge angu ndichinitengere mama mazenge. Pandakapedza kutenga mazenge ndichiti mai apa vanoti takuenda kumba ndibva ndaendawo kumba. Ndakabva ndatanga kurwara ndakafonera nabhodhi wangu nabhodhi wangu wakawandisa muno ndikafonera vese hapana akambokwanisa kundiatenda zvandichitaura. Munhu akazokwanisa kuuya kunonditora mwana wamama wangu second born yamama wangu vasiri vekumba kwedu. Ndiye akazokwanisa kuuya akatomboti handikwanisi kutaura Chivenda handina passport handina chii handina plan yekuti ndidini ndiuye kunokutora. Ndakatongovamanikidza kusvika vazotsvaga munhu akavaperekedza. Kubva vazouya mari ndandida kuenda naye kumba ndiyo ndakazokwidza ndiyo bhodhi nemukomana vakazouya naye vaivamirira because yanga iri nguva yelockdown. Kubva vazosvika pavakasvika vakabva vatonditakura taenda kumba kwavaigara. Pavakandisiya kumba kwavaigara ivo vachiti kana ukapona ukatsvaga mari uzodzoka zvinotora zvinhu zvako zvadini zvawasiyawo. Handina bvira ndazomboona futi zvemukana wekudzoka ikoko. Bva ndangotozisiya zvakadaro even mazingana ndakatenga ndadaenda nawo kumba zvese ndada kunovakira mama ndakabva ndasiya. So pandakasiya zvinhu zviya ndakabva ndagara iyo nzvimbo iyo ndaigara kune mwana watete wangu ari kunoko. Mwana wanzvadzi yababa vangu futi ipapo in fact naizvozvo vanongoshandira kudivto ndiye akazondidana akati uyai kuno. Kubva ndatoti alright kubva ndasimuka ndauya kunokweni. Pandakauya kunoko kubva ndagara nemwana watete wangu iyeyo. Ungori munhu wekuti takambogarisana futi zvekuumba so kuti akutogarisana kwedu towanza kutowirirana pamafoni mumwe ari uko wanzi tikangogara panzvimbo imwe chete hatirambi tatigara tichitowirirana.
kubva ndapa ndakagara naye ipapo sekuti vanhu vanenge vaiti sekuti vakambokura vese sekuti vakambogara panzvimbo imwe takati tisinganyatsonzwanana. Pandadanana nomumwe mukomana, ndakadana nomumwe mukomana vanditora agara neni mukomana uya kuDaveyton. So pakagara neni mukomana uya ndakabva ndati saka inini chihanzvadzi changu chiri kumashure kwangu chakabva chagwara futi chiri kumusha. Kubva ndamuti mukomana uya ndokumbirawo mari nditore chinhu. Hanzvadzi yangu iri kurwara kumusha, mamari kuti ini ndega ndakutokundikana, baba havasi kumutambira, mwana ari kurwara. Inini futi zvekunoku handikwanisi kuti ndigare naye, ndikagara naye handichakwanisi kana kuti ndiite plani yekuti ndodyai kana ndodii apa uri kurwara. Inongoti mwana wamai vangu ndiye munhu wandakatokura naye kubva ndizobva kumusha, munhu wandandingori naye panzvimbo. Zvinhu zvangondibata bata kubva ndakumbira mukomana uya mari ubva ndipa 1.5. Kubva ndatora mwana wamai vangu kumusha. Kubva auya muno pakauya muno akatouya akagara ndichifamba naye chienda naye kuchipatara ndichidii. Kubva aita right, pakaita right takatogara taigara mu1 room inini naye mwana nehanzvadzi yangu iyo tingogara mu1 room. Kubva azona basa rekushanda kumapenduka kumagwecha ikoko kuDaveyton. Kubva aenda unoshanda aipa panga kutoshanda ngautoita chitondijega kana ndisinawo mari yerendiwo aindipawo because ndandiita zvokushanda kumaplot. Aindijegawo pamari yerendi tichitoita zvinhu zvese. Kubva mukomana uyo akamutora uyu ndakazopesana naye after uyu pakazo uyu auya hanzvadzi yangu. So chakaitika ndechekuti hanzvadzi yacho yakandifonera neprivate number pafoni hanzvadzi yake iye mukomana iyeye ndo yakafona apa, yaifona pafoni yake apa mukomana anga asi pangaenda pasi. Kubva ndadayira ndiani zvikanzi haundibvunza kuti ndiani pafoni isiri yako, foni haisi yako ine muridzi wayo. Ndikati kokubvunza ndaresvaira, bva totanga kutondituka ndichopindurawo because ndakatovhunza zvakanaka ko ndiani haina usave private number kati haundibvunza kuti ndiani pafoni isiri yako. Kubva nditi ndiri kuuyako mangwana ndau kurova mangwana muka urongedze ubve ipapo. Ndikati ndinongoti ndisina zvandaita nongozi muka ubvere zvikanzi ndini nama ndiri hanzvadzi yaknowledge chichichi. Ndikati nyanya yakanaka kana muchiti imimi muri hanzvadzi yaknowledge chichi uyai mangwana. Kubva mwana wasisi vangu mwandaigara naye koko Daveyton ndaigarisana naye anga achidaenda kunonyoresa nhumbu yake apanga achangobva kumusha. Bva nditi mama ndiperekedze, bva ndatomuperekedza. Pandakazobvako ndakazobvako uyu murume wandaike mukomana ndaigara naye auya achitondiudza kuti tete nama vabva panapa vati vari kutsvaga wakavatuka nezuva. Ndikati it's okay, haisi nyaya iribo, chivaudzai vafonere mawadzo kuti ndauya. Bva azovafonera hanzvadzi yake zvikanzi auya. Zvikazi uriudze uri rako iroro kuti ndiri kusvikapo izvezvi nda kumurova. Inani wakwanisa kupindura mukomana uya ndakafonera mai guru mukadzi wemukomana wandaigara naye. Kubva ati kubva ndavaudza kuti muvaudze tete nama kuti vakauya kunoguka hakunoku haiperi zvakanaka because tete nama ndo vakandituka. Handina kumbotuka, ndakangovhunza kuti ndiani, ivo vakatondituka. Vaudzei kuti kana vachida kuuya ngavatouyawo vachiziva zvinhu zvavanga vachida kuuya kunotaura kana zvavanoda kugadzirisa. Zvikanzi manje tete nama havana kuti vari kuuya kunogadzirisa nyaya, vatoda kuti uye ubvepo because havakwanisi kuti iwe ugare nauyu plus iwe uri mvana chichi. Hamene zvimashoko zvavo zvavanga vakubudisa iko zvakawanda. So vakauya tete vaya vakatobvisa pushira vanga vakapfeka vakasvika ndakagara pasofa so ndakatosimbira pamubhedha vachobvisa pushira vanga vaina ravo chondirova nepushiri. Ndikati knowledge bata mwana wamai vako handizvidi zvaari kundiita. Akandipindura kuti pedzera naye inandikwani nyaya dzevakadzi. Ndibva ndakazosumuka kubva ndatanga kurovana natete vaitete vaibva vakuwara. Kubva atodii mukomana ndo paakazonditiwo iye haachadi futi kugara neni because ndarova hanzvadzi yake. Ndibva ndakazotanga kugara nemwana wamai vangu chete tiri 2. So pandakazoti ndapedza ipapo ndakabva ndatanga kuenda kustudio ndaita madhezi acho iwawo. Pane vanhu vanga vachimbonditi ndei kustudio chisati aenda kustudio kuPitori kwaDJ Waycreepy. Takaenda ikoko kubva ndatosangana nomumwe mukomana ikoko aita zvemiziki paya. Kubva tatombotanga kuti anga timafirisa achindozokufonera kana ndagadzira mari mozodini mozouya. Ndikati alright iripo. Ndatopedza paya ndatopesana ndatouya kuno kwandaigara nemwana wamai vangu iye watosara uko. Kubva azondifonera futi akati uyai kuPitori chichichi kune show. Ndikati handikwanisi kufambira mashow. Kubva nditi uyai, ndikati handidi. Ndakatoita 3 days achingonditi uyai chichi nditi handidi. Kubva andazoendako mukomana yakabva azondifimba bva ndadanana naye. Kubva pandakadana naye mukomana ndakauya kuno ndikagara 1 month. Akati andichadi kutogara ikoko uya ugare kuno. Kandi manje ndine mwana kaundinaye kuno hanzvadzi yangu. Zvikanzi haisi nyaya anozouya kuno. Ndikati alright iribvo. Kubva ndatoenda paya ndasiya hanzvadzi yangu nokapa yaishanda. Ndakagara 1 month chete. Kubva ndatofonerwa nehanzvadzi yangu iya achiti tete handisi kukwanisa kana kufamba kana kudini.
tikati chii zvikanzi makumbo angu zvaari kuita ndikuti kwaita sei zvikanzi handitombosei pamwe majombo regai ndimbomira kuenda kubasa because vhele kumagweja vanoshandisa makambutsu majombo maumba kubva ati pamwe majombo regai ndimbomira kuenda kubasa ndikasaka kwamira kuenda kubasa wodii zvikanzi handoita plan kubva ipapo paakatondiudza izvozvo zvikaita sekuti zvatowesi usiku wakutofona achingochema apa anenge ari ega mumba achingochema sandaso mangwana ndanga kuti regai ndichaita plan mangwana ndozoendako ndakazonzwa foni yakurira kubva kune vamwe bhudhi vangu vanenge vari kuLimpopo zvikanzi mukoma vadiki variko ikoko futi vamwe vadiki zvikanzi vabudigwa nasisi vakashaya first born yemumba mama yangu nababa vangu ni yakashayika azabudigwa vari kunditi hanzi mhanya izvezvi kana pana anokwanisa kuenda kotora mwana ndiamotora mwana izvezvi paakasiyiwa naplaki kubva vandifonera ndikati achimira kubva ndafonera mumwe musikana wainzi aivha ndaitamba naye kubva ndatomutuma ndanondionerawo George kanzi orit kubva amhanya akati ndinokwanisa kuzosvikapo ini ndasvika vanhu veibatwa kunze pasaini post yepenyu paye kupinda street yaunogara ndasvika vanhu vachibatwa kunze saka ndinokwanisa kudi kusvikapo ndakazvitonzwa mangwana mwana akutomuka kuti handikwanisi kana kufamba kana kudini ndiri kuitsira Uber iuye pamba paya straight iuye ndisiye kwauri because handikwanisi kana kufamba kusvika parodhi chaipo chaipo kati alright mwana ndakaita plan zvishwa ndikazituma kuti aivuye ndiye akazomusenga akamisa parodhi ndakazongoona mwana akasvika ngwana simuka zvemakuseni but akasvika time dzinedzi kwandaigara ipapo ndakagara uBrave mwana asvika zvandakaona zvanozviita mwana zvanga zvisizvo akatanga kuti akaisa makumbo mumvura chero aitoti akaisa makumbo ake mvura aiti isai ice toisa ice todi ana bhudhi ndakavafonera ndatombonza ndiye kumunamato chichibonza mukomana anoenda kuchechi zvikanzi handie kumunamato timbonoita munamato tatoenda paya kunamato kuya kusvika mwana asokwanisa kana kudini ari kungochema pangato munhu mwanga ane 18 years ari kungochema ndakazama kufonana namukwana mabhudhi vangu zvikanzi akamukwidza bhazi kubvisa Zimbabwe ndamubhadharire mari yekuenda kumusha kana kuti amurapisa nditi yakamutakura achiti anogona kudi kurapisa stereki ngavamurapise mwana yeye takatogara pamwe kusvika bhudhi vangu vamwe mwana wababa munini wandisingatozvagwi naye mwana wababa munini nababa vedu ndo vanosvagwa vana baba infect ndo vanozvagwa vese vavamutora vazoenda naye kuPitori ikoko vagara naye bhudhi vaya kubva vazonzwa kuti mwana auko vamwe vacho vadiki kubva vatevera kune mwana vavangukwidza bhazi yaenda kuZimbabwe pakangukwidza bhazi yaenda kuZimbabwe ndakabva ndatogara nemurume wangu uya kubva ndakaenda ku 2021 2022 apo pesa apa novhera ndamboenda Zimbabwe kubva 2018 kusvika 2022 kubva azototi mukomana yabva ndati handei kumba wai uchiti takaroorana but haudumboenda kumba kana ndimbonoona kumba kwenyu kwamunogara kana kuti umboendawo kumba kwedu kubva ati handondiwari handei ndatorongedza paya ndakatenga mazenga angu mawindo frame madoor frame tichi zvisi ndatopedza tatoenda kumusha svika mukomana uya angasina kumbondiudza kuti kumba kwavanogara kwakamira sei kana kudini ndangosvikawo patoro pamba pekuti takangototi alright tokati akungogara hedu but pamba pacho pakaita kusvika sekuru vatoti muzukuru sezvo wati wakura waine mukadzi wako makatenga zvinhu zvekuvakisa ndikwanisi kuti ndigare neupanapa ndiye munhu vakapenyu pasaidhi vachitoti pasitendi sekuru zvakanakisa tikatovaka paya nasekuru pasi pamba pana sekuru paya ndakavaka 3 rooms nevharanda plus kitchen yemukuku yake ndakaita zvekuroverera mazenge ndichipedza ipapo murume akati imba isara kuplastiwa akati ndakudzokera Joni ndichazokutumira mari uye ndikati ndichikuudza ndakanyasa ndakabva 2018 izvezvi 2022 vabereki vangu vasati ndambobvira ndambowana kuti unozonitumira mari ndanoona mama wangu zvikanzi alright chii ndanga nemari imwe yanga asiya aida kupedzisa dining yanga asina kupera zvikanzi chipiwa 200 namama uye ndoonoona mama imwe yekudzoka tozokutumira ati alright ndatopiwa mari yangu iya ndakwira mota ndaenda kumba kwedu kuchipinge kuna mama wangu ndasvika ndatoona mama paya ndatangosvika kwababa ndatoona baba ndikapedza ndikaenda kwamama ndikasvika ndikaona mama ndakatogara 1 week ndikati ndakuda kudzokera ndakutanga kutoda kumubata paya hachatobatikisi ndasina namba yeWhatsApp yekuti nditaure naye hachatobatiki kutsvaga papi munhu hachabatiki ndangoramba chinetsa mama wangu akati aisinyaya mama wangu akatora huku nemabhaketi 2 yechibage vakatengesa vakandipa mari katidzokera pandatodzoka pandakasvika ikoko ndakatosvika zvinhu zvanga zvataita pamba navamwene vangu zvatochinja kubva vamwene vangu vakutondiudza kutoti iwe unonetsa iwewe manje panapa munhu akandishungurudza inini mwana wangu hatombodi zvinhu zvisina basa munogona kusarira izvozvo kati mama ndadini vasaindipindura aingoramba akataura izvozvo kubva mama azoti handichadi because pandandavaka ndikabva ndatora mai vemurume kubva ndati mama chiuya tigara apa tese apa because ini handizorambi ndiri kunoku kandichaita ndichiende South Africa panenge ndichienda muna muri pamba pakatoya vakagara but ndakazobva kumba kwangu ndakazobva kumba kwavabereki vangu ndakazobva komai vakutoti handakurongedza maita basa mauya musha wenyu nandichagari panapa
ndakuenda kwasekuru ndinongedzere ufu hurumba mochichichi ndikandisa wakawanda sezvo kazi ndati ufu isa wese ufu vandatora ufu uya ndaisa vandazoenda pamwe vana mai next door so vandakumbira kutaura nemurume ndikandombira kutaura nemurume wangu kanzi alright ndada kutaura naye akangoisa audio yekuti iwe munhu akakupa mari yekubva kumusha kwenyu ndiye ngakupe futi mari yekuti udii udzoke utenge chikafu because ndandikwanisi kukupa mari yechikafu akakupa mari yekubva kwenyu ngakutengere chikafu kubva atobhuloka namba iya ndikangomutsvaga apa wongotobhuloka unotsvaga apa wobhuloka ndakabva ndangotora mabhaketi angu ndakabva nawo kuno kwanga achakaita manyuwani acho nejivhiti ndikatengesa vandadzoka kumba kuna mama futi because kuna baba kwangu singasviki vandatsvaga basa kumarondera vandashanda house girl marondera ndakangotoshanda zvemwedzi 2-3 kubva ndatongosiya ndatotsvaga mari yangu kubva ndauya kuno ndakambouya zvakambooma wazvo pandakauya 2023 wacho na2024 but 2025 pandakazofunga kuti kana ndiite plani yekuti ndione kuti ndorarama sei apa mama angu munhu wakanyatsa kutotarisa ndini vanonyatsa kuziva kuti even ndikamuudza kana anacho anondipa asina hana ndini so ndakanyatsa kuona kuti kugara kana zvokuti ndizoramba ndichizonzi ndagara nemunhu uyu ndabva futi ndadai ndeingozviudza kuti rendi ndiri kubhadharwa ndiri kudya chikafu hazvibatsiri kubva ndazotanga kuzovhura pandiri kushandira izvezvi ndakangovhura like chipaza so ndangototanga nemakireti angu 3 edoro but izvezvi ndakuwedzera mupande kunombotostoka 7 per day pamwe 8 pamwe 9 iwo ngati ndomubviri wandakaita Zimbabwe ndio mukuriro wandakaita and kumba kwedu takakura shapu takakura tiri vanhu vaitotambura kumba kwedu because mai vangu chero vachiripo ndo vaitarisa zvese kuti tadya here apa tanga takawanda ndo vaitarisa kuti tadya here ndo vaitarisa kuti taita chii sipo ndanditori netime yekutoti kana ndida ndinogeza pane pamwe pataiti pasekuru so pane vasikana vanga varipo vamwe 2 vanga vakadaita vezera rangu mwaya muhombe amwe ndiyo andei wezera rangu ndo vaigona tombotiti kana manheru tamidza kutoenda nogezera urwisi kumusha vonditi plaki kana une hembe dzakasviba tora zvihembe zvakuise mubhaketi tozokupa sipo kurwisi ude uite washeni sometimes hembe dzimwe dzandaitopfeka ndine musikana 1 aindipa hembe zvokuti aindipa hembe dzekuti ndisaiona kuti wambotodzipfeka here kana kudini sometimes hembe dzimwe dzandaitopiwa pamwe ndozendaitombodyisa Christmas pamwe ndo dzandaitomboitisa hembe dzekutoshanya nadzo ndeitofamba pamwe pacho vaigona kutopedza mwedzi wese uchienda chikoro pandakaenda pacho ipapo usina kana bhutsu pamwe pacho baba vangu vaigona kuti panapanda kufudzwa mbudzi ndisoswera kumirira izvozvo vanhu hakuna ari kuenda kuchikoro tichidesa mukurira ndakangoita aina kuti izvezvi zvinenge zviri kundichinjirawo because ndakuziva kuti ndokwanisa kubhadhara rendi ndoziva ndokwanisa kuti nditenge sipo yekugeza but mukuriro wacho watakauita tikada toramba tichidzika dhipi handikwanisi uzototaura dzimwe hama dziripi sofa wakazvarwa navo? Vandakazvarwa navo first born yamama wangu yakashayika, second born iriko kumba anotozvigarirawo nemukadzi wake inoita zvekuendawo kugemu unotsvagawo mapaipi ogadzira mapoto. Number 3 yamai vangu ndo yakashayika 2013. Number 4 ariko kuLimpopo. Hama nditori nadzo enda nabhodhi vangu nditori nawo zvokutoti izvezvi ndakadai ndisiri munhu anditonetsekana nemamwe matambudziko but havakwanisi kunditeerera kana ndichitaura zvokuti ndakatombovabvunza ndingati kuna sisi vamwe vandakabvunza number 5 yamai vangu number 5 yamama wangu number 4 kubva kuzasi tichikwira kumusoro mukomana plus mama plus baba ndakatombovabvunza kuti why muchindi because ndikataura zvondotaura vanongoti atanga nyaya dzake dziya dzechihure dziya ndikada kuti zvadai vanotanga kuti hanzi atanga nyaya dzake dzechihure. Ndakavabvunza vese mubvunzo iwawo kuti alright aino kuti inimo nditi ndiri hure nekuti handigari kuvarume nditi why ndisingaiti hure rinofamba richizvara vana ndichisa vangani vanhu vari muno kana ve muno mufamily yedu chaiwo vari kutozvara vana vachisiya pamba mufamily medu chaimo vanhu vakawandisa vakatozvara vana vachisiya ko why musingambozvibvunza kuti ihure hake but why asingazvari vana achiunza panapa but nevamusisi vangu vanototi ndikatovaudza izvozvo vanonditeerera but havana plan vanotonditeerera zvokutodaro zvokuti vanototi tombogara pasi tichitombodiscasa nenyaya idzodzo but naivo havana plan plus mudike kwandiri ndiye mumwe anonditeerera pozoita mumwe muhombe umwe anoteera sisi vakashayika hatombodunzwa nenyaya idzodzo zvokuti pane zviri kuitika panditidai vanhu mambodai last year ndakabva kumba ipapo muna November last year ndikatomera ana baba pane zvangu zvatonetsa futi ndikaenda navo baba ndikasvika ndikataura navo baba vangu
ndakapindura kuti iwo kana uchida urapwa tsvagai mari sisi muende unorapwa. Kana watsvaga mari wozouya uchindiudza zvaunenge uchida kundiudza ndozokuperekedza ndozokubatsira kuti tinotsvaga kuti ubatsirike. Saka pari izvezvi chero nditi ndikaona mari because vanga vakanditi ukatsvaga 2100 years yatoita zvimwe zvese kana ukazonzwa zoti ndini ndinokuvhiringidza inini ndozotsvaga inini mari yako ndokudzosera. But kana zviri zvakovo hande zvako izvozvo. But pane nyaya ndakatombonzwa kuti ndizotosvika ikoko ndakazoperekedzwa nevamwe sisi vangu kuti ndizosvika ikoko kuti ndizosvika pakutotara nababa nenyaya yandakanzwa. Nyaya yandakanzwa ndichingofambawo zvizvo ngoti ndinonga ndichingoendawo kuchechi ndichidini ndikanzwa nyaya iyenani yakafanana neiyoyo nyaya iyoyo. Kubva ndazoenda kuna mama ndabvunza mama, mama wangu akapindura akati yes zvinhu izvi ndozviziva. Ndikaenda nababa, baba vakati ndozviziva nemai vako vakazviita, mai vakati ndibaba vakazviita. Vese vapo vese hapana akazopindura, vaingopushirana mai voti ndini ava. Pane pamwe pandakanzwi inini handisi kuti hangu ndiri kuvapuma uroyi kana kuti ndiri kuti vanoroya kana kuti nditi vanodii, but ndakanzwa kuti vakanditengesa kumba kwemunhu kwavakanditengesa. Ende munhu wacho in'anga inobva kwana cheche chisadhiri kwana cheche kuno kuti chienda kuchiredzo dai ndokwaanobva munhu iyeye. So pandakazvinzwa ndakaenda nobvunza mama, ndakanzwa nzvimbo 2 dzavakanditengesa. So mama ndakavabvunza vakati ndezvechokwadi but handisi ndakazviita ndibaba wako. Pandakaenda kuna baba, baba vakanditiwo ini handisini ndozviziva but handisi ndakazviita ndimai vako. Takafamba ndinenge ndakaita 3 days ndichifamba usiku nana sisi vangu 2 wandotivira plus mumwe mumba akambonditora chidai neso chikoro nemurume wake. Ndova ndaifamba nayo plus last born ya mama wangu. 3 days dzese ndaifamba ndaita ma up and down. Ndikaenda na baba, baba nditi ndaunodza mai vako kuti zvakati. Ndenda na mama kusvika mama wangu ati ndaunodza baba kuti zvakati. Kusvika sisi vangu vazoti aiyo uyu munhu watone 3 days kaasi kuvata rofamba neusiku arungoti handivati because ndindosa zvandakafambira ndisovata ndirozoenda kunotevera mai. Baba vakatitevera mai ndotevera mai vakati baba ngazvidai kubva daro vasisi vangu vazototi kana vanhu havaisingatoti baba ngavabvume kuti mama asvike panapa because mama vakanzi havafaniki kusvika pamba. Ndi baba vakati handichadi kuvaona pamba panapa. So sisi vangu vazoti hakuna zvakadaro hande because mai vaiti ndoda kuinda kuvataure nyaya yewo zvakanaka wai vachiti ndini ndakazviita ivo varivo vakazviita. Manje vave pavanga vave safety pamwe vacho vachisangana tachivasanganisa baba vakuti handizvizivini handizvizivi ndiwakamutengesa. Mai votiwo iwe hausi wakazodzosa mari here iwewe chiichichi. Voti saka mhosva yangu iri pari nekuti mari ndakadzosa. Zvikanzi right makadzosa mari imi makazoenda here nemwana uyu kuti munyase kupedzedza zvinhu zvinyu zvakakwana. Voti nini handichatombokwani izvozvo because mwana takangotaurirana nemunhu ende hatina kuti kutengesera munhu wakafa, munhu mupenyu, munhu anga atoriko, munhu iyeye ndi mari yake ndakazomudzosera. Saka zinonidhi kuti ndinzi ndofanira kudzokazve ikoko. Ndipo ndakazozi nababa iwe uchitsvaga mari, watsvaga mari yekuti tikurapise tozotangira ipapo. Apa ndandaenda ndisina mari ipapo pachina ndosara 1.8 yandaida kutodzoka ndiyo kunoku. Ndikanoti alright ndoenda kunoita madhiri iwawo topedza kugadzirisa chivanhu ichocho. Mari yekuenda handisina pamwe zvinongosara kuti zviro zvakahenga futi ndisina chagadzigwa chabudirira. Ndatoona kuti zviri nandidini ndidzoke kuya kuno kuSouth Africa nditanga ndatsvaga mari yekuti inokwana yekuti ndobva ndakagadzirira kuti ndini ndoda kunogadzirisa. Saka ndo 100 yusa iyo yese pamwe chete mari. Aiwa baba ivo vakanditi 100 yusa inodiwa kumba. Handiti kuti vakwanisa kufamba nenyika. Saka ndozvo ndakangoti regai ndidzoke nditange ndaita zvinhu zvangu zvakarongeka zvokuti ndinotsvaga mari yangu yekuti ndinizive kuti ndosvika chero vakanyazvipedza kana chero vakasanyazvipedza ndokwanisa kuzodini kudzokera because ndiri kumba handidi unyeba. Kana ndikaenda kumba handina kugara. Vanhu vazhinji vanoti nditi plake wari usingasiwo vabereki vako unoenda kumba woita 2 weeks wotodzoka because ndokunotogara 1 week kana 2 weeks ndotodzoka ndongouya kuno because kumba kwacho kugara kwacho sei kusingagariki. Hakugariki kumba kwacho because munoona like zvakaitika pamba apa munhu anenge anotivhiringidza pamba pedu atori munhu mupenyu. Tingatowirirana pane zvimwe zvisi pane dambudziko chero bhudhi vangu vaombe chaivo chaivo ndikavaudza anogona kutondidzimira foni kana kuvaudza kuti bhudhi ndanzwa kuti zvakati ndimbouya here timbofambira tiri pamwe timbodai chidai vanogona kutondidzimira foni. Havagoni kundiunderstand. Iwo une makore mangani kozvinizvo? Izvozvi ndine 25 ndosvika 26 musi wa6 June. 25. Asi baba namai havasi pamwe chete? Havasi pamwe chete, vakapesana. Vakapesana. In fact vakatopesana kare because ndakambofunda ECD. Ndoremember ndakafunda ECD
kumba kwa mama wangu. Tatoenda kumba kwa mama wangu katsvaga stand yavo vakatovaka taitogara kuti takawanda tese. Takatowanda taigara kumba kwa mama wangu kwaRisitu. Ndokwataigara. Baba vakazouya vakazotitakura tikazobva ikoko tikazouya kumba uko. So vanhu vakatopesana kare. Samugariro vanga vakungoita pana bhudhi vangu vakasungwa ndisati ndazvagwa. Hamene kuti gore ripera vakasungwa iro. But vakauya 2013 pakazoshaika sisi vangu. Saka kubva apa pese apa mama vaingoita zviya zvekumboenda. Vodzoka vachiti pano handibvi ndisingazivi kuti mwana wangu mupenyu here kana kuti akatofa bhozi vanga vakasungwa kana asingatovazivi. Ndakatotanga kutovaziva ipapo pavauya. Second born yomba mamai vangu nababa vangu inini payakasungwa. So mama anga ari pakuti handina kwandinoenda kana ndisina chi mwana wangu asipo. So pakauya bhudhi gore rauya bhudhi rabuda bhudhi mujere ndogore rashaika futi uyu sisi. Vamama vazongoti zvakafanana. Ini mama wangu pamba pedu nyanya unetsa. Yendisingazivi kuti chii chaikonzeresa. Mama wangu aigona muka asina vhudzi vakagerwa musoro wese. Musoro wese vasina vhudzi vane zuda musoro. Vasina kana vhudzi musoro rese rakabviswa. Vatovata vane vhudzi. But kuritsvaga pamubhedha vanenge vara musairiona. Asi tingati mumhuri menyu kana kuti mumusha menyu mune vanhu vekubata-bata here? Muri vanhu dzimwe mhuri dzinobhilivha kuenda kuchechi. Imi makakura sei? Susu mumakudu tisaenda kuchechi. Naamaya? Mai vangu vanotoita zvechivanhu, mai vangu ndezvemashavi. Baba vangu kuchechi vanga vasingatodi. In fact, baba vangu vanga vasingadi, mama vangu vasina basa nazvo because mama vangu aita zvemashavi. But baba vangu vanga vasingatodi munhu anoenda kuchechi. Zvoti chero varora vakatongouyapo vachienda kuchechi vakatosununguka kuzoenda kuchechi vabuda pamba ipapo. Zvinova here izvo zviri kukonzeresa kuti nhasi hauna mwana? Handiziva ndidunye bangu kuti ndizoti pamwe ndeizvi. Because izvo zvindogona kutoti ndinhinga anozviita. Ipo ndine mazita mahobho akawandisa endinonzwa. Kana nditi saka zvinoitwa nevanhu hobho kana tinodi because mangwana anogona kuzoti nyaya iyi, mangwana unzi nyaya iyi, mangwana unzi nyaya iyi. Saka zvakafanana nekuti pane umwe iye wandakagara naye wandakaenda naye kumusha tikatonovaka. Akatombozama tichifamba tichiita zvechivanhu tichidei but zvainzi asina kuenda pana baba vake. Asina kuenda pana baba vake kuti baba vake ndo vafamba vakamugadzira vega. Hana zvaanoita. Hafa aita mwana hafa awanikwa. But zvichireva kuti baba vane kuangarara kuripo. Ndakambovaudza second marriage yangu yandakazoenda nemurume kuna mai ndikasvika ndikambogara naye anditi. Pandakasvika baba ndavaudza kuti baba pane nyaya yakadai iri kundinetsa. Edo kugadziriswa. Handina kuvaudza kuti chii chiri kuitika kana kuti kudini. Ndakangoti pane nyaya iri yakadai iri kunetsa anditi. Pandiri anditi. Vakanditi nandiroya ndisindoroya noroya nditete wako vachiri vanhadzi yavo. Ndochiti shoko ravakwanisa kundipindura iro. Asi tomboti iko zvinezvi wawana munhu anokwanisa anoti anozvigona anokwanisa kubatsira usina kuenda kumusha unokwanisa ku ndinobvuma zvese pakava nemunhu anoti anokwanisa kungondigadzira ndinobvuma. Alright. Ndinovimba kuti chirongwa chedu chinoonekwa nevanhu vakawanda chaizvo. Vamwe vanogona kuzokubatai pamberi. Saka uyu mwana wokurwara uyu aripi izvizvi? Izvezvi ariko kumba. Munogara mese? Togara tese pamba but asi pamba akatodzingwa nababa. Ndo 2003 but vakatomupa pekugara vakati chibva pamba pangu. But muri mese kuno ku South Africa? Aiyo, ari kumusha. Akaenda kumusha. Wakaenda kumusha. But right zvaka? Ya zvekuva right akava right. Alright. Ko uyu murume we33 years uya wakamurorwa naye ukazomutiza uyu makazombosangana futi? Ya takambosangana. Zvakazofamba sei masangana kuzi wangu atiza marriage? Ya, iye akatonditi zvapera tisati chingotyira hangu ini namai vavo namama. Mama vangu achiti akambokuendesa kupa akamboiripota nyaya yemapurisa chichi kuti wamubira mare. Saka pandakaitanga kuenda kumba 2022 ndaitotya. But pandakazoenda apa izvezvi pa 3 years dzandaenda dzakateererana idzi ndaenda kutosangana naye achingoti zvapera. Pandakatomboenda akadotomboninyengedza kuti because mukadzi wake kutanga akauya mai vana vake vakazotodzoka. Ndo vakugara naye navo izvezvi. So anga akatomboninyengerera pandakaenda kumba chinditi wadi wadzoka ndokuva wadi wadzoka tigare. Ndikati aiwa kana handikwanisi futi patori nomwe mukadzi ndodzoka kutogara futi zvenewe. Akati hakusi kugara neni ndokuvakira pako wega chichichi. Ndikangoti handisokwanisa hangu. Izvi totosangana ndikatoenda kumba totosangana bosi ogara pedo nepedo nawo anogara pedo namama vangu.
So iye paiva ni 33 iwe wanga une makore manga? Kandine 18 ndizva 2018. Ngone 18. Alright. Ko pawaizoforoma zvidhina wanga wakura sei? Andina nombotopedza naye gore munhu yakandora 2018. Ndikatobvapo futi 2018 ndo pana chida kuforoma zvidhina ipapo ndida kutsvaga mari yekutisa kubva ndirambidza. But wakatanga iwe kupinda murelationship yekutanga pawataura iwe kuti ndakazoenda ndichitsvaga mapango ekuzovaka pataita piwa pamunda, wanga wane makore mangani kutoti utange marelationship? Ndopona ne 16 years. Ndo murume wanga unaye? Ndo pekutanga, ndiye pekutanga ipa. Mukomana wandakaenda futi baba vandidzingirira vandindodanana naye. Iye mukomana yakubva abvuma ati ye munhu wangu kana mati ndinde naye ndoenda naye, but nasina kubvira nambodanana naye. Anga ane makore mangani? Anga ringana ndikanga ne 18 years. Ko pawataura iwe ukati unoti ukaenda kwamai vako wairwara, chingava chii chaitika kana kuenda musango kunani? Kare ndaishedzwa. Ndainzwa voice ratete vangu vachindishedza, vakatondishedza ipapo. Zviya zvekuti munhu kana ukaita pakaitika chinoitika anditi tikana tomboti munhu anenge akapfekwa anditi zvekuti anozodzoka bheki achiti handina chandoziva zviya ndonema munhu ndandisingakoni kuzvikontrola chete. Ndikatodaidzwa ndaitobuda kutoinda, ndisaitarisa kuti ndikudaidza ndofanira kubuda ndakaenda kupi, ndaitongobuda totoinda. Asi inzwi waitorinzwa? Inzwi ndairinzwa ndiratete vangu, hanzvadzi yababa vangu. Vanga vari vapenyu? Vapenyu naizvezvi variko. Vaiti ndikangonzwa vhoisi ravo chete mudzimai unandisingachatonzi muna maungu ane maungira chete so. And kubva ipapo nyaya yakatanga kutoitika ndifekuti baba vachaita vachishanyira mama pavaigara unogara mama. Ndipo zvakatanga kuitika. Kune magamutrace muhobho. So ndangoona chimwe chinhu chachakaita semumvuri. Ipapo ndipo pandisina kunyaza kuona kuti zvichii chakaitika. Ndakabva ndatodona. Ndikazongoterekana vanhu pamba vatoungana like ndakatofukidzwa jira ndichinzi ndashaya ipapo pai kusomuka paya. Mama inga vatobuda vaenda kurufu vanga vaenda, but ndakazotomuka mama vapo inini. Kubva ipapo chirwere icho chinozopera mandiri sometimes zvinotombouya. Ndo chatingati pfari? Hadzisi pfari. Handidoni. Kubva ipapo ndakangodonha ndikanyarara nditi izvezvi handichatodonhi ndeinyarara. So tangoti semaungira zvoya zvoita noise munzeve mangu ndototanga kutoita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. Kana nditori pano ndogona kungoti ndakuda kudii, ndakuda kutodzoka pamwe ndogona ndakutoenda kunhu kwekuti hakusvikiki netsoka. Last year remember ndakazokuma 12 ndichinetsana nevarume vakawandisa mumagweja mandaigara inini. Ndotanga ndoda kuenda kumba ndisina kupfeka usiku. Parizvo zvinenge ndinopa zvatanga kuperera kuitika izvezvi pagore rineri haro asati zvaitika, but last year zvakaitika. And last year zvakaitika ka2 zvakaitika ndiri muno pazvakaitika kuti ndaenda futi kumba. Munhu anoti anomuka echida kuenda samwe asina kupfeka, either pakuziva kwangu mutsvagiridzo yandinonzwa, I don't know kutaurawo manzwiranzwira, anenge ari munhu maybe akapiwa uroyi nasomeone kana kuti ari muuroyi. Tingati here unofungidzira kuti maybe pana someone anoita zveuroyi ari kuangarira pauri, kana kuti unoona here zvine zvichiitika? Zvinoitika ndezvekuti kana ndakagara semugariro watakaita uno, either ndakapfeka bhutsu kana kuti handina bhutsu. Kana ndakapfeka bhutsu dzekuti hadzibvisiki kana ndikamhanya ndotosimuka nadzo chero ari masikati. Kana ndisina kuti kana ndakatopfeka mupfekero wandakaita ndotongobuda ndakadai, but chinonetsa ndechekuti chero ndakarukwa izvo ndozvidzura zvisosvika zvapera. Chero ari mahwani chero iri murukigwa wakaita ndodzura zvisosvika zvapera. So handinyazi kutonzwisisa. Iwe unenge uchinzwei? Unenge uchionei? Ndinenge ndeingonzwa noise munzeve mangu handiti. Handinyazi kunzwisisa kuti chii chinenge chichiitika mandiri, but ndinonyatsa kufila kuti pane zvinhu zviri kuitika pandiri, but zvimwe zvacho ndinogona kunge sekuti pazvinenge zvichatanga so ndozviziva, ndingasitazozviziva zvaamberi, but zvichatanga ndotozviziva kuti panoitika zvakati, poitika zvakati, poitika zvakati. Pakatanga kuti pakaita sekuti ndironzwa voice kana kuti vanhu vari kutaurisa zvonyatsonzwa kuti hapana kana munhu ari kutaura, ndirozvinzwira munzeve mangu. Zvototanga saizvozvo zvokuti ndogona kugara ndichingocheuka ndichinzwa sokuti pane chinhu chiri kumashure kwangu kana pane zvinhu zviri kuitika kumashure kwangu. Ndototanga ende asina nyatsa kunzvinzwisisa kuti ndiandastende kuti chii. Kufunga kwako unofunga kuti zvingapera sei? Noti zvingapera sei, kana zvatanga zvinopera sei? Ndo mubvunzo chaiwo wandada kubvunza kuti kana zvatanga zvinopera sei. Kana zvatanga zvinozopera sei? Kana zvinotopera zvega, but pane last year pazvakaitika ndiri kunoku kwatogara kuJimmiston uko,
vakandipa fodya yacho ikatozombonzi inde kuDaveyton ukauya bhudhi vangu because papo ndakazoendeswa kuna bhudhi vangu bva ndatoenda ndasangana vangu bhudhi vangu achishanda kuKrugerstop vakauya vakaita zvichivanhu vakaita nyaya dzavakandiudza dzaidzi futi ndini ndakadzitaura ndichiudza vanhu vanga varipo ndichiti hamukwanisi kundinzwa ini zvandotaura because handikuzivi kwamunobva ndoda vabereki vangu kana baba vangu kana ani handiti vakataura nyaya yakataurwa nemunhu akandiperekedza mukomana akandiperekedza kuna bhudhi vangu akangoti ibva pavanhu ivavo svikanzi nyaya ndakainzwa nababa vakandiudza pandabva kumusha izvezvi. Alright. Aiwa ndiri kunzwisisa asi nekuda kwenguva yedu yatisiya kudai so tinovimba kuti vari kuteerera chirongwa kune vamwe vane ruzivo kupfuura rwatinarwo isu kwedu kukwanisa kunge tichitaura nemi tichinzwa zvamunenge mechisangana nazvo ende zvimwe zvacho zvinenge zvichityisa zvimwe zvinosiririsa. Anyway, so far mati muri kuita zvekutengesa doro handiti? Ndotengesa doro mumagweja. Alright. Sa tingati here pane pari kushota pamunoda kuti mubatsirike? Yeah. Paripo pari kushota because munoona kwandinoshandira pane time inombouya masoja nemapurisa vachiita operation vanogona kundisvikira votakura zvinhu zvese and handina imwe plan yekuti nditsvage nzvimbo kana kuti ndivhure chakaita like chibhawa chiri kulocation usingauye mapurisa ane chibu because handikwanisi kuti nditore nditsvage ndiite tsamba yedoro handina passport kunoko. ID chaicha ndiri kushandisa ndeyekumurume kwandakambotogara ndiri kushandisa izvezvi. Baba vangu because maipa vakati ndakuenda zvipaifosi vakabva vati vana vangu 2 ndiri kuenda navo vachireva inini neumwe mudiki wekusasi kwangu. So baba vakabva vatora mabhethi kuzoda kuzomavhunza kumatsvaga takamashaya zvamuchose ndikaenda navati nditoresei bhethi kuti enda unotoreswa namama wako ndikati mudii vaingoti zvese enda unotorwa namama wako kubva ndatongoti alright it's fine bva ndangogara ndisina pandakazoenda kumba 2022 ndo ndakazotoreswa nemukomana ndakaenda naye kwandakataura kwandakaenda unovakisa uyu 3 rooms ikoko sekuru vake ndo vakazonditi azviiti kuti muzukuru ungagara usina passport usina ID handina munotoreswa ID kubva ndatoenda nanotoreswa ID yangu inotoda ziri plaxidis. Okay, tichazobvisa hedu masenemu sezvo tisingabvumidzwa kunge tichitaura mazita iwayo. Alright. So tingati iwewe financially rubatsiro rwaunoda rungada mari kuti uve stable? Inini chero ndikaona 5,000 yekuti ndokwanisa kunotora passport because ndo rimwe basa passport ndo chimwe chinhu chiri kundisungirira ndisaite mamwe mabasa ndokukwanisa kuzviitira inini haabudi nenyaya yekuti handina passport ndizvo zvibasa randiri kuita. Unogona kuti wakutosimuka wakuzudza kuti wakusimuka poya mapurisa wotora stoko yese wotanga futi kutsvaga zve700 utanga utostoka zvemakireti 2 nekuita zvimwe edha ndikangoona passport chete ndandakwanisa kuita mabasa angu ndinga ndichizviitira ndega. Ndo chinhu chakakosha zvekuti ndingati ndinoda kubatsirwa tachakati I know kuti pane vanenge vanokwanisa kundibatsira but chinhu chakandikoshera ipassport kuti kuti ndiite mamwe mabasa ndakasununguka ndiri kukwanisa kuzviitira. Ndokwanisa futi kuvhura masaluni because ndogona futi kuruka futi ndogona kuzotangidza futi kunodzidza futi ndinonyatsa kupasa ndovhura masaluni angu but matauni ekuno side yekuti ndogara zvako haumanyanyi kude kutambirika usina passport. Chimwe chinhu chingatomboda ngechongoti just ndikangoona munhu anongondibatsira kana kuti pabasa rangu rikangofamba ndoita passport ndokuti ndione kusimuka ndatora passport. Aiwa ndotenda. But iwe kurudziro yaunopo kune vamwe ana baba kana kuti vamwe vabereki ndiye kuti semwana sekukura kwawakaita uchiona vabereki vako vechikutreata uye wakazongonzisira grade 3 vanga vasina basa nazvo, kurudziro yaunopo kune vamwe vabereki sewe ipapapa une 25 handitika uchazotovawo mubereki handitika either uchazonge uchitoriritirawo vana handiti, asi kurudziro yaunoda kupa somubereki kuvamwe vabereki ndeyekuti chii? Handei kuti kungobata mwana wako zvakanaka chero usina chauinacho just ngomuratidza rudo usina chero chauinacho. Ndinoona chiri chinhu chakakosha because mama wangu varipo tayane mufaro unozoti pakaenda mama wangu inini
ndanga kutokwanisa kana kupinda mumba mevanhu ndikaona mune chikafu ndaikona kutotora ndotodya but kusiri kuti hanzi ndaifarira kunonga zvinhu zvevanhu nekuti mumba munenge musina chikafu baba vangu vanga sina basa nazvo but mama aripo ndisaitomboona nhamo ndaiti saitoona kuti tiri kutambura taigona kutodya 1 to 30 usina mafuta but kutambura ikoko ndisaimbokuona kuti tiri kutambura ndaitonzwa ndiri right because mama vanga varipo tanga tainyatsa kuona kuti havana but vane chido chekuti vatiitire but pakangoenda mama takutanga kunzi izvi zvati paunorohwa takagumisa tisingachatonzwisisi kuti kurohwa chii kana kuti kudii nechihanzvadzi changu chidiki takandosvika kumba kwaba munini wangu ndikuna baba vangu tosvika masiiwa chikafu pamwe chasirwa vamwe vaendawo chikoro pamwe chasigwa vangona kutombona chahafugwa because taitora but kusiripi kuti hanzi taingofarira kutora chinhu chevanhu yanga itori nzare zvekuti taiti ngatitore timbodya pamwe toita bho totobuda totonoita zvinhu zvetinenge tichiita nemwana wamai vangu saka kungobatawo vana kutibatawo zvakanaka zvinhu zviri right because chero ndikafunga kuti ndaita mari chero ndikaona 200 chaichai kashoma kandinofunga nditumire baba vangu pfungwa yangu yese panenge ndichingoshandana nengufunga mama vangu ndo pane pfungwa yangu saka ndonetsotokabata mwana akanyatso kuona kuti mai vangu nababa vangu vakura vachitambura but kwangu siri kutoda kwavo vaitambura tine kumwe kuti toko takazoitwa nababa vedu tasara tiri 2 mai vangu vaenda zvazvisina kumbotobvira zvamira zvakanaka takazorarama life inorwadza after mama vaenda pane chigayo pedu nepamba pedu dai but baba vangu vaitoramba vaitoti distance yekubva manyamuwawa masakuinji medu matogara taenda kuchigayo pfidza but masakuinji chachirimo chimwe chigayo but baba vangu vaiti havadi ufungunonwa distance taitomuka makuseni totoenda kuchigayo tinongoenda makuseni odzoka ngoenda kuchigayo kwacho taitoenda baba vangu aigona kuisa muhomba dzembambaira mvura ikana ikapedza 3 days naona yamaigona kutosenda munochera mvura memudiri dzembambaira tiri tuba zvokuti ndandisingachatonzwisisi kuti andi ndandatone nemweya kuti ine mwana wamai vangu kuti tatone pfungwa yekuti havasi baba vedu tatombona nepfungwa iyoyo tekuti taitombodzana pamwe pacho kuti but havasi baba vedu ava ngatimbonobvunza mama kuti timbori vana vekwani but azotika kuti mumwe watinovhunza onzi mese nemuwandiro wamakaita imi mega muri 2 mama tikavaudza kuti baba notibata soso voti akana mamusingazvioni because pamwe pacho vaite vachisvoda ndiripo ndo zvavatori baba vedu maybe mukurudziro yaungada kupa kune vamwe vechidiki about early marriages vanhu murodzwa vari vadiki nenyaya futi yekuti vabereki mostly kuZimbabwe vakawanda even now vanotozviita vabereki kuti mwana akadogerwa hanzi dzoka kumukomana wavo yet pamwe haasi kutoda kuroorwa nemunhu saka maybe pamwe pane zvinoda kutaura kuti ni chandinotoona kuvamwe vezera rangu kana vari kuchiva chiri kumashure kwangu vachada kukura wanzi munhu angotomubereki atongomuti ngaende kumunhu kwanonyatsoziva kuti handambobvira ndamboita zvekutodanana naye munhu iye kana kuti handidi ende handiona kuti handina kwandingambosvika naye beta atomhanya kupolisi nguva ichipo because ndakazotozvifunga ndatokura kuti but dai pai ndakaenda kupolisi vakadai payapayaka ndisina mbobvira ndakaita zvinhu zvandakaita izvi because ndanda kutotya chero kunogara kwasisi vangu because ndanda kuti ko sisi vangu vanozofila sei manje munhu akambogara nemurume akudzwa apa ndanda kuchitorogwa manje zvozvo kuti handina pekugara wanzi ukangotogara nemurume chero uri mwana mudiki kuti uzodzoka utambigwe mumaoko evabereki vako kana kuimwe family yako hazvichatogoneki izvezvi ndingatoti beta mwana anenge atoitirwa zvinhu zvakaita seizvozvo handiti beta atokurumidza kumhanya kupolisi asati zvekudii zvekumbotoenda kumunhu iyeye because once wangoenda chero 1 week watoinda nditi aiwa ndotenda ndinofara kuva tinemi pachirongwa chedu chezuva ranhasi kune vanoda kukubatai vichida kukubatsirai panyaya dzemapasipoti dzamataura idzi or anything vanokubatai panhamba dzinoti chii namba ndodzesingaziviregani mbokuchekerai ndakabva shandisa izvi zvila nacho namba dzangu dzinoti 068 211 2474 vanokwanisa kufona vanokwanisa kubata pawhatsapp ndi vanobata pawhatsapp nepamacourse right ndinotenda ende ndinoziva kuti kunze uko kune vana vekumusha vanotambanudza uye vane chido nevamwe vana vekumusha vakafanana nemi muve nenguva yakanaka totenda thank you tanga takateerera nyaya inorwadza nyaya inobaya pakadzikadzika yasisi tanga tinavo paprogram pedu
ungango uri kunze uko unoda kubatsira sisava, tibate panhamba dzataisa pascreen kana kuvabata panhamba dzavo dzataisa futi pascreen. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Kana newewo une nyaya yako yaunoda kuti vanhu vanzwe kana kuti uture zvakakuremera budikidza kwenyaya yako, ingangove isiri yekucrossa border asi pane zvakaitika mukati melife yako, usatadze kuti tibate panhamba dziri kubuda pascreen ipapa. Ngatisangane muchirongwa chinotevera Saturday iri kuuya same time 6 o'clock dzemanheru. Chisarai. Zvaona zvinoitika munyumba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold.